Mumazuva mashoma achangodarika takanga takakokwawo kumutambo wakanga uripo paGwanzura apo panopindira Madzibaba Mozi. Apo pawakanga wachizopa chipo spokesperson akave an outstanding spokesperson kuboka uravo vanhu vaivo Madzibaba Obey. Aiwa, takasvikapo tikaona vanhu varipo vazhinji. Regai tinzwe kuti zvii zvakanga zvichitora nzvimbo uye chipo chavakapuwa chakanga chiri chipo chei chakaita kuti vasharukwa nevadiki vange vari vanoungana kudaizvi. Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunoti papano pasa NTV basa ichienda mberi. Usati wasubscribe, subscribe nekutena on your notification bell. Motokari yatina ipano baba Obey yakapinda munyika muno mumusi wa 8 December. Aina akaishandisa munyika muno. Ndimi muri kutanga kushanda nayo muno. Zvireva kuti inyowani kwamuri. Zvino mukana uno ndinoupa chairman ndichivapa mapepa avo vatambidze voga. Mwana akava mutauri akava panyembe kana kuti akava pambiri yekutungamira organization yakadai yakarongeka sezvizvizvi. Over to you, chairman. Vamapuranga munogona nyi kusvika pedyo. Aiwa, ndofunga muri kungozvionera mufaro una Madzibaba Obey avo vasvitswa chipo chewe mudziyo wemotikari. Ehe, motikari ichango importwa. Vasvitswa na chairman wavo avo vanova Madzibaba Mozi avo vanonamatira paGwanzura kunzvimbo ye Highfields. Aiwa, ndofunga munowanzi waMadzibaba Mozi zvikuru sei nemabasa avo erudo. Akasike kutanga vachiita chinhu chakadai munhu agara anongopa kuhama zvinhu zvakasiyana siyana. I would like to thank Madzibaba Mozi who have gifted me with a new car. I'm so happy that from now going onwards I can now drive. It is my first time in the history that I'm having a car. Zvose zvinoda kuzvitenda kunyanyanya da kutanga kutenda mabishops ese evapostori nemazion for ED vakagona kumira oneni vakandituma ndikabvuma kutumwa ndaifamba maprovinsi ese ndichibvuma kutenderera ndichitaura shoko rapresident ndichimarketa policy yeparty ndichidzora vose vapostori nemazion kuti vagamuchire kudzoka kuuya kuvhotera musangano weZANU-PF. Ndaizviita izvi voluntarily, ndaizviita izvi nemoyo wese with religious patriotism. Asi zuva ranhasi ndiri kuona kuti aiwa Madzibaba Mozi vandidedza ndakavarayirwa vakati award yawakapiwa iye uchizi the outstanding spokesperson across all ZANU-PF affiliates. Nhasi ndoda kukupawo mudziyo wemotokari. Ndoda kutenda president Dr. E.D. Mnangagwa. Ndoda kutenda party yedu yeZANU-PF yakatibvumidza kuve affiliate yemusangano weZANU-PF. Handaiziva kuti kushandira party unozongoita zuva raunodaidzwa kubva zuva ranhasi zvichienda mberi ndakuchikwanisa kuti ndichifambawo ndichikwanisa kuenda kumaprovinsi kumaruwa kumaruzevha kwose kwose ndichienda across all 10 provinces ndichinobata basa reZANU-PF across vapostori for ED ndiri mukati meaffiliate iyi. Ndoda kutenda vose mapolitbureau members vakatitsigira maprovincial state ministers vakamirawo nesu tichisvika mumaprovinsi mavo tichikokorodza vapostori madzimambo machiefs vose tichiita new recruitment of new voters mukati mevapostori. Ndoda kuzvitenda Mwari ngavaitire zvakanaka ipapa motikari yandaanayo itatova nebasa ratanaro kubva nazvo zvichienda mberi tichitendera mberi nepost election peace building ndikuendera zvekare mberi zvekare pazuva ranhasi iro nemotokari iyoyi zvekare recruiting and mobilizing new apostolic sects members across Zimbabwe, Zambezi to Limpopo, Victoria Falls to Eastern Highlands. Mwari ngakuitirei zvakanaka. Thank you Madzibaba Mozi, ndatenda zvangu. Regai tichinzwa Madzibaba Mozi vachitaurawo mushure mekunge vapa chipo chemotokari iyi. Ngativanzwe vachitaura. Ndoda kutenda nesuo National Executive yedu yese iri pano yakakwana mutungamiriri wese uri pano toda kukutendai. Organizing secretary wedu hatigoni kuregedza kutendai nekuti zvinhu zvese kuti zvivepo zvoda kurongwa ka organizing kuorganiza kuronga ronga zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka mukuronga ronga kwatanga tichiita zvinhu zvese izvi munoona chinhu chese chinoda hana. Hazvina kubuda neparutivi todzwa kuti vamapuranga vava kuziva zvimwe zvinhu. Dai zvakabuda neparutivi paide pakati vane mamwe mashoko atopinda mukati medu. Saka kunge uchingoone secret
zvinotibatsira. Saka toda kutenda igoga chairman wedu Harare mukumhanya mhanya kwatanga tichiita tichironga kuti tingaita sei nekushanda kuri kuita hama yedu iyi. Rugare. Basa ratatinaro haridi munhu umwe chete. Misoro ikaiswa pamwe chete yese, tikabatanidza misoro yedu tikaisa pamwe chete, tinobuda neanza inofadza munhu wese. Saka secretariat matendwa kare, basa ramakaita tiri kuriona ende tiri kurigondo. Saka maiona panda igare nepasi tichiwana nati gare pasi. Hazvina chikonzero chekuti tidamburirane damburirane kugwisana, tichigwisanirana chinhu chidiki zvihombe zvichauya. Saka mashoko andiringotaura ndekuti aya mavambo aya. Aya machiye. Aya mavambo aya. Saka zvari mavambo. Tese ngatichingoziva ngoti aiwa. Zvatiri kuita isusu tiri vana mati. Saka mukunamata kwatinoita Mwari anotitungamirira. Mwari anotihurira magoni. Isu tiri vana mati. Saka vana mati vanoshandana Mwari. Saka Mwari acharamba achitihurira machi magoni. Chinongodiwa rudo serudo rwatinaro kubatana. Kushinga kwakaita mapuranga. Kuti basa ravanga vachiita rera unewo chikritisaizwa uchitukwa uchiitwa sei asi vanga vasingazvinzwi ende uchiudzwa kune vamwe vanenge vachikuudza mangu mashoko kuti unenge uri kushandiswa vanhu vava vanokanga mwati ari kunzi ari kushandisa mashoko haasi kudaita president haasi kudaita kanzira kana MP ari kuda kuti organization ifambe titsigire vari kutonga ane munozviona asi ungo munhu vanhu vati ari kushandiswa vacho haasi iri adakuenda pachi tinozviziva kuti kana isusu tikatsigira mutungamiriri wedu wenyika zvinhu zvedu zvinotifambira zvakanaka. Tapinda mushoko rake Mwari kuti hatizvisei pasi pemasimba machi makuru. Kana taipapo isitoita basa redu rekunamata. Mwari acharamba achitivhurira mikana. Saka handina kumashoko akawanda. Makadiko angu. Tinofara ore chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti munonzani uye munonamatira muri kuti ndinonzi Madzibaba Benji. Asha zvinji vanonditi boss bench ndinona matira ndiri quarter force kwambuya dokas kuna series alright ndana kuti zvisa kuti chiri kuitika pano we munozvigamuchira sei zvaitika pano aiwa chiri kuitika pano ndechekuti baba vedu vamapuranga vagamuchidzwa mudziyo mutsva nababa vedu baba Mhosi pano paGwanzura kuti vawane chekufambisa vaisa rudo pakati kesangano. Yeah. Ure, saka munotiwo kuti nenyaya yerudo kuru sekumaapostori, kumaapostori vakatekechera nemugezo. Aiwa, baba Johani vakatoti tange rudo pedzise rudo. Saka tongoti zvaitwa nababa Mhosi ngavasazoitira mapuranga chete, ngavaitire nevose veruzhinji reZimbabwe. Tiri bomba kadiwo baba. Zita rangu ndinonzi the beast. Tiri pano paGwanzura. Taunganidzwa nababa Mhosi mukuru wedu weVed. Pane chiitiko changa chiripo chekupa baba mapuranga spokesman wedu weVed motokari yekufambisa vachitendwa nebasa guru ravakaita. Kuunganidza neupokorodza masangano ese anonamata echipostori kuti vakwanise kuvhotera president wedu baba Munangagwa. Ivhangeri ripi ramungada kusvira muye Zimbabwe maringe nerudo rwaratiko panapa kune umwe wababa? Ii ndoda kungotaura ndichiti ukarima unokohwa. Ukadyara zvakanaka ukazosakura unokohwa sebasa rakaitwa nababa mapuranga. Vakaita basa rakarekonaizwa nenyika yese kusanganisira mukuru wenyika akarirekonaiza basa iroro. Saka tinongotenda kuti kune vari kumashure nevari kumberi vakateera tsoka dzababa mapuranga idzi vanoenda kure. Uye tinofanira kuitirana rudo pachedu. Ndiro shoko randinoda kusiya. Atenda zvangu. Aiwa, ndofunga mango zvinzwira nekuzvionera. Imi makasunungukawo kunyora comment section kuti munofungei nezvevideo iri. Kubatana kwakaita mapostori nemaprofita emuguta reHarare. Vese vamuri kuonavo vazhinji vavo maprofita vanopindura nzvimbo dzakasiyana siyana muguta reHarare.